pamusha. Ngatimbozama. Saka ngatitanga. Mai. Sineka good news. Good news yechiko ipapa inobva apa. Mudhara gondo akakita. Mpana izvo zvofadzira izvozvo ndatoda kundisponza chikafu ngokutora zvana mudhara gondo todya vanhu here. Ndiri muroho here mufaniro. Ndine plans yekuti tosvika tichema ndodapiwa sadza. Wokuti tochema topiwa sadza makambozviitera apa nemi? Takambozviita pakilembrana. But mfana une point ngatibaye. Ngatimbozama but mfana ukaona zvakatirambira kaiwa. Pamusoro program yedu mamiriro yaita ndeyekuti tamirira bhodhi yedu kuti chinge chisvika anytime from now. Saka vamuri kunzwa ava vari kuita zvengoma, vari kuridza, vari kutiimbira ndeve Methodist. Handi munoziva kuti mukuru vaipinda Methodist ndokwavakakurira vachiri mwana, kubva ndo pavaitotangira inonzi pavakatangira vachibata nevanhu Methodist. Saka takamirira urongwa humwe huchauya. Ngatimbomirirai madzimai edu vari kuita zveketering vambofanopa vanhu handi munongoziva kuti ukama ugasha. Saka ngatimbomirirai takadaro. Ndipo era. Ndipo ngapa kutorera ngangoma. Nasionodya sadza. Makudu. Ketine morari. Tokuchema ke. Nengochema tovadzera kuwa sadza. Last technique ndiro ritofana ita action tipiwe sadza. Watofana unyasochema ndokuti wane sadza? Wakambozviita here mufana iwo? Wakazvita kurupi mufana iwo? Takatombozvita kwamaigondo. Kwamaigondo takambozvita pamusha. Ngatimbozama. Saka ngatitanga. Mai. Zvorwadza izvo mane izvo. Zvorwadza izvi nhai. Ivhu rakudini ko nhai vanhu vamasvingo. Toitaseiko vanhu vamasvingo. Zvorwadza mani uyu. Munhu andakadzidza naye mani uyu. Ranga ne 60 years munde kwauri kani. Zvorwadza mani. Nekwaparuridza ngoma kana kana uyu ndafa ke hana kana basa uyu. Kuti mudharo uyu. Mvura yedu tese. Zvorwadza izvo mani. Zvorwadza izvo. But king. Wezhira rizira kupaizere. Zvorwadza izvo mani. Naimi hapana wane vhatiri ane mvura mana. Asi mwana uyu abvira kare achichema uyu. Dai tamupa chiri chikafu kwete mvura. Sure. Naiwe mukomana uya utore chikafu kwete mvura. Uya ungodya chikafu first. Itondipiwo chikafu. Ngochema chisimba rege nchema. Aiwa, intoda kunyasochema netariro kuitira kuti pamondipa chikafu ndonyasokudya ndakaguta monyasondipa zimugomo rechikafu. Aiwa izvi zvinorwadza izvi. Nemukomana uyu chingamupa chikafu. Aiwa tozomupa kana apedza kuchema. Ndatopedza kuchema. Musandityire. Ndapukuta musodzi. Ndatopedza saka chikafu changu chaitera. Ko zviri kufamba seiko panapa? Menopara kunyepedzera kuchema ndaba uchitaura papa king. Mukunyepedzera kuchema chii? Mofunga ndachemera mahari here? Muchadondipa sadza rangu. Nei prince mune sadza nei? Subscribe Hasta PV on YouTube to see more videos.